rangu ndonzi VaLine Rabvu Jengawose remadunhu rewa ndichibva kumashona and central kuMount Darwin norima ndiri paTapex. Iminda mirefu iyoyo iplot 77 fishermen. Then nyaya yokurima chinda ndakanga ndagara ndichimboirima hangu kumashure nezera because now I'm 67 years. Ndambosiya ndikati aiwa rega ndindozorora. Chakandiinspire kuti ndichitanga kuririma ndakaona hangu kuti president vari kutaura nechirongwa chevision 2030 kusanganisira nenyaya yedonje ine free input. Ndobva ndaona kuti zvakanaka tiende tindodemonstrata kuvadiki vadai kukuwara nemutoriro kuti tiite basa rekurimira nyika. Saka ndakabva ndangoona mukomana anonzi Jonga anorimisa donje kuMount Darwin naTarura. Vanhu ivavo ndakabva ndasvika pavari ndokuvataurira nyaya yangu. Vakati aiwa mudhara zvese hapana chakaita. Now we are saying 7 hectares dzandaida hadzina kuzoita saizvozvo because ndinofunga vanga vatarisawo kuti haazera here zviye zvokungotarisawo kuti zera vasingazive kuti aiwa chimurenga inini ndiri muovetrain. Saka ndakatonyatsoona kuti kana kuine rusungu rwakadai kwakanyarara saizvozvo tinodii kuti tiise masoja tongoisa futi pasi semuovetrain totanga kushandisa minda yatakapiwa tichiite musoja kuna vadiki. Saka naizvozvo ndakataura namai mwana nokuti hapana budiriro yenetika vanangu kana usina kutora mudzimai kuti uende naye kubasa. Saka ndakataurira mai mwana ndobva tabvumirana ndobva tatotora 5 hectares out of 5 hectares nokuda kwegood land preparation yakazowedzera ne1 and 1.3 ndobva dzaita total 6.3 hectares nokuti kanga tiine good land preparation. Kwedu tinodyara munana September October tinoita zvekuwarika. Saka zviri kureva kuti mhepo painenge ichidarika nembudzi nemombe zvichifamba mumasango zvinenge zvichidibatsira kufushira. Hapana lebha yakanyanya. Saka zvapedza kufushira tozoziva kuti mafirst rains earea yedu inenge region 3 or 2 in between 2 and 3. Saka mvura inozouya yatova mvura yekuti mbeu dzinobuda. Unoziva mbeu yecotton inobudisa chielga asi ine mashizha okusimba. Saka ukasataimira izvozvo inozongotoenda chete isina kuzobuda zvakanaka. Saka zvadaro vakomana vai vakaramba vakungodingarika mudhara ita chokwadi sezvinhu zvamandajaira ndakazvifambisa mune zvazvo. Kana paive nemarimiro andaita kudhara iwo rakanga atowambira because shungu dzangu dzadziri dzokuti ivo vakaonei president kuti vape mbeu kana kuti mainputs pachena. Ndakaona kuti vari kuda kusimudzira nyaya yekotoni. Zvikonzero nokuti handine nhasi ndaswera tatova nemazuva since Monday up to now Friday is it. Hapana munhu wandakaona akapfeka hembe yerata. Vanhu vese ndakangoona vanhu vakapfeka machira pakufuga kwanga tichiita kuti tichimufuga machira ndikaziva kuti ena rondo panobva panobva chinda ipapo. So zvakabatsira zvakare ndikuona kuti pfungwa dzavo dzepavision 2030 vakatarisana nechirimwa icho vari kutaura kuti hatifanirwi kuenda pamisika unanomupedza namoko tichikotama tichinhonga zvimachira zvatisingazive kuti zvakasiyiwa nani. Zvimachira izvozvo ukazvitarisa muchibhere momwe unoona mune zvimwe zvinenge zvimapiridziso zvinoita kuti dzirege kunwa dzirege kuora. Ko dzedu dzemuno dzaendepi dzipinde kamuchitoro zvemuno isusu mishini yacho tinogona kuiwana nokuti zvikwanisiro zvinenge zvirimo munyika. Kabura mabhero 80 barrels nokuti apa tinoda kutaura nemaweights because tikataura kungoti 80 pamwe rinenge riri 100 kg. Mastandard is 200 and above. Saka angu mabhero ese anga 230 and above pa80 maberos iwayo. Saka mukaita semwe makadzidza vana mukaikalkuleta munoona kuti ndanga ndichiburitsa
22-23 barrels per hectare kana mukazvitarisa, kwete kuti tikuritse foma. Ari grade baba akatogradwa? Ya, akagradwa, but magrades haana kuzoshandiswa nekuda kwetime. But magrades ariko ndingataure chandisina kuzokudzwa because akangonzi mese atichashandisa magrades, but donje ranga rakanaka manao nokuti ndakaisa zvinodiwa imomo, mushonga nezvese ndakaisa mumunda imomo. Chinotiparadza ndechekuti pa6 hectares mwana wangu ukatora ukada kusplita kuti wotora woti mai mwana wekuchimunda chigombo chechechi hachina chichibage, hachina fertilizer, totora fertilizer tichiendesa tosiya. Chaakureva kuti tiri kutodzidzira side marketing, hatichazotembi nekota. Taifana kuti kana wadaro wakungotora mbeu dzese uchiisa nezvirimwa zvacho zvese kuti koti. Then pane muvengi mukuru pazvirimwa zvese kusanganisa nedonje. Muvengi mukuru zvimbuyu zvinodya. Number 1 isora. Ngozi ukaisa number 8 pastation kuregerera sora futi richidya ipopai zvavakureva kuti zvakukamurana chikafu chedu, saka hachichakwani zvawadi kuudzwa nemutumeni kuti uite saizvozvo. Then imwe yacho inoparadza ndeyekuti mandidaidza mune zviremba zvaminazvo. Vana vandataura vakandipa basa iri nekuti ndiriite vana vadiki stereka ndakatarisa nezera. Dai ndiri umwe ndaingoti hai wandozviziva, asi madhumeni asi ndakaona kuti madhumeni aya anoziva zvaanoita, saka regai titeedzere zvese zvavari kutiudza. Chokwadi nemo patakasvika